Shi chapindira futi njonda kadzi muma streets. Platinum vibes ride on the beat. And andichitorwa zvangu chiround ndiri mutown. Dhuma ane chimwana chinenge chimufana chechidiki. Chakati njonda kadzi ndakaona Platinum vibes paTikTok ichitrenda kuti zvokunyepedzera. Inini ndiri muimbi. Ndiri kukumbira uko ndipa 2 minutes chete. Dzangoti ndingochimhanya. Unonizo ndofamba nezvinhu zvakakwana. Zvisinei nandisina kugadzirira kozi zvasati yasvika nguva yacho but since ndichifamba nemagadgets angu akakwana rega ndingomupa yake freestyle yemaminutes mashoma and then mangwana ndozomutsvagera yake clash kuti varambe vachienda mberi. Yesi mufesi wangu Madi mdara ndiri nani iwe uri kurepresenta geto ripi? Chinoi Hunyani section. Hunyani section. Yeah. Saka iwe wangodhuma neni mutauni zvose wandikanganisa window shopping. Saka pa window shopping ipapo unochimhanya here chingoma ichi? Ngoma tinorova sister. Unochimhanya chingoma ichi? Yeah. Isa ma headphones ufile rhythm randinaro izvo so undibelievise. Blow my mind. Chongo. Are you ready with me? Inzwa. Ndamira pakondenze DJ wangu wasi wiki vaudze kuti ninde zozoka ndiri muchiki anditambe nematsaga akaita sena dhiki matsaga aya ndinopinza piki pamangoma ndinopinda nejombo zita vamwe vanonditi Chongo muda kuziva kuti ndonzani zita rangu ndonzi Ashibai pamangoma ndinopinda nejombo zita vamwe vanonditi Chongo muda kuziva kuti ndonzani zita rangu ndonzi Ashibai vanopinda musaluni vachida kufilisa gasi chida kutenga huni vanopinda edgasi ndiri pamusoro ivari pazasi takabata koko vachimwa jolly jazz chingonditawo kuti Chongo mani MP yasimbisa anziyo mani anozviziva ndiri badman rodman uyo ndewa satani pamangoma ndinopinda nejombo zita vamwe vanonditi Chongo muda kuziva kuti ndonzani zita rangu ndonzi Ashibai pamangoma ndinopinda nejombo zita vamwe vanonditi Chongo muda kuziva kuti ndonzani zita rangu ndonzi Ashibai ndauya ndakachaja ameno vakapona ndiri kuchisa kungove yekwajona semabhanditi ese unganai pakona vanoda kubharukira vese ndakuzovasona pamangoma ndakasvika jama ndasiyana yo man selector Platinum FM zotwi chopisa ichi ibviravira iri Platinum FM munja yawe straight out of Platinum vibes ride on the beat. Aisara kanonziye Chongo mani ari kurepresenta geto rake rinopisa Platinum FM munja yawe unokwanisa kuti wanewo pa YouTube Platinum FM digital wobva watongoendere pa Facebook Platinum FM chopisa chojanya ramba please isa comment yako wobva waisa like and follow our page. Ini ndonzi Njonda Kadzi. I came from West. I am the best above the rest representing Platinum FM Chinoi.